Sandoita Glory, and welcome back to this episode. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga then ndozokuupdate hai pane zvandoda kuupdate hai. Vatiti makasimbere ndinoreurura kubata mushonga nekusacrifice nemubereki wangu ainge asara. Ini handina kuzviita nokuda, handina kuziva kuti zvichainda kumubereki zvakainda nepamwe. Chinangwa changu vatete chaiva chekusandura upenyu hwangu. Handina kuziva kuti mushonga yangu ichashanda kuna baba vasara. Ndiri mudzimai wechidikiwo ainge anoita nekutambudzika mukati meupenyu. Mumba mandinozvarwa vatete ini ndini gotwe uye ndakakura ndichirerwa nababa mushure mekunge mai vangu vashaika. Nemhaka yekuti ndini ndaiva gotwe, baba vairamba kuti ndiende kudzimba dzevamwe kunochengetwa. Pakaroora mukoma Stephen, mai guru vakakumbira kuti regai ndigare natete. Baba vakarambisisa vachiti mwana haachengete umwe mwana. Pakazoroorwa sisi Shila ndakafara ndichiti zvangu zvaita ndava kuzonogara navakoma vangu nemurume wavo, asi baba vakaramba zvakare vakati chigarisano china mashura. Saka ndakangokura ndichigara nababa, taigara hedu kumusha. Chero hazvo ndaigara kumusha, hapana pandinorangarira ndichifa nenzara. Baba vangu vaindiprotecta, hapana musi wandiorangarira vachindiabhusa. Ndakakura hangu, asi kugara kumusha kwandakaita kwakandipa shungu dzakanyanya dzekuti kana ndikazokura ndaizoda kugara mutauni muimba inovhurwa mvura mutepu pachibikwawo nemagetsi, zvekutsiga mugomo nesvinga rehuni zvairwadza vatete. Ndakazoti Sam, baba vangu vakabvuma kuti ndinoshanda mutauni. Ndakasvika mutauni muya ndokutanga kuona kuti upenyu hwandairota nezvaiva paground zvainge zvichipesana. Chokwadi chakanditi tiba vatete, ndikaita decision kuti ndaifanirwa kukura apa mabasa acho ainetsa kuwana. Vatete ndakambozama kutsvaka asi zvakaramba n'anga murapwa achida. Pfungwa dzangu dzakatanga kufunga kuti ndainge ndakandirwa munyama, saka ndaizoenda kun'anga kunotsvaka mushonga wekugezwa munyama. Woti varoi vakaziva kuti hauna anomirira vanokuita bhora vatete. Ndakazoenda kun'anga ndikapiwa mushonga wekuti ndigeze munyama wandaifunga kuti ndinawo. Zvinhu zvangu zvakangoti vhurike kwemwedzi mumwe chete ndokuvharikazve kuti dzi. Vatete ndakaenda kune imwe n'anga zvakare, ikati ndine nyenyedzi yakachena mberi kwangu ndaizoita upfumi. Dai ndakaziva ndisina kumbobvira ndaita zven'anga izvi. Ndinokurudzira chirvedare vari pano kuti kana upenyu hwaoma, kuenda kun'anga haisi solution. Vatete n'anga yakatanga kundibvunzurudza nezveupenyu hwangu nezvehwanana hwangu. Ndaiti kuda kundibvisa munyama, izvo hapana chandaiziva kuti n'anga yaida kuti ndishandise baba vangu. N'anga yakanditi kana ndadzokera kumusha ndinouya nehembe dzababa vakamupfeka asi isiri nyuwani, paingoda chinhu chavainge vambopfeka. Ndakasvika kumusha ndikatanga kurongedza pamutariko wavaiisa hembe dzavo. Regai ntaure ndichiti kubva zvakafa mai vedu ndiri mudiki, baba havana kuda kuzomborora zvakare vachiti ndaigona kuitirwa utsinye nastepmother. Vatete ndati Sam zvakare baba havana kuroora zvakare kuda rufu rwemudzimai wavo mai vangu rwakavasiya maronda emwoyo. Ndakanoba hembe iya ndakangoita senge ndiri kurongedza ibvisa hembe tsaro. Baba havana chavakafungira, vangoti kuisa order pamavo. Ndakabudirira kuba hembe iya ndikaenda nayo kun'anga. Yakatora hembe yababa kwakuisa mushonga kwakuti ndigeze nayo. Zvapera izvozvo n'anga yakandipa chisvo ikati ndaifanirwa kudambura hembe yababa kuita zvipisi zvakawanda. Ndikatora chisvo ndikaita zvandainge ndaudza, zvikanzi asi mapisi andainge ndadambura vatete ndaifanira kurasa nzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakatevedzera n'anga yakati kuwanda kwezvipisi zvehembe ndiko kuwanda kwaizoitawo mari yangu. Handina kuziva kuti ndainge ndabata mushonga yakashata chokwadi. Ndakangotanga kuita mari yandisingagoni kutsanangura kuti yaibvepi. Ndakatengawo imba nemotikari. Ndakazofonerwawo nevamwe vataiti mbuya vakati ndisvike kumusha baba havasi kuita zvakanaka. Ndakasvika baba vangu vava kurasa njere. Vatete handingati kukura old age sekuti baba vangu havasi munhu mukuru, vane 56 years gore rino. Inhau yekuti vakakurumidza kuroora chete. Ipapo ndakaziva kuti aiva mabasa angu ndokusimudza baba navo kudhorobha guru. Vatete ndiwo hwavo upenyu hwababa vangu. Njere dzavo dzinopota dzichiwayuka dzichitiza musoro. Havapengi zvekurova vanhu kana zvekudzinganisa vanhu vatete. Vanopenga zvekufamba vachinonga mapepa kana madhende vachidambura semhiko yandakapiwa nasekuru pekutanga pandakadambura hembe yavo. Vatete kana baba dzamboti tachei njere dzavo pavanodambura hembe kana zvipepa
mari inobva yawedzera. Ndakazviziva late kuti ndainge ndarombeswa nababa vangu. Baba vangu ndinovada, vakandirera voga mai vangu pavakashaya. Asi soft life ndinoida zvakare, zvinova zviri kuita kuti ndisindimare moyo, ndisarapisa baba vangu. Vanhu vanondiona vanofunga kuti ndine rudo rwakanyanya nemubereki wangu. Chavasingazivi ndechekuti ndiri kurwarisa mubereki wangu. Zvakaoma hazvo. Yeah. Pane zvaataura ati kudigira zviya. Kwai ndakaenda kun'anga. I remember very well. Pane munhu wandaitaura naye achiti kwai mwana uyu akatanga kuenda kun'anga at 19. Guys, munoziva here kuti vana vadiki diki vari kumutanga kutoenda kun'anga. Zvinhu zvatinohla, vamwe vanhu vane ma 40 something, ma 50 something gumbo ravo risati radombosvika pan'anga. But unotoona kuti vana handisi kunyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Vana vano havahli kuenda kun'anga. Zvinhu zvacho zvozobackfire. Guys, zvakaoma hazvo. Alright, tisati tapinda munyaya inotevera ndaida kungokuzivisai. I think I've said this before, but tiri kuona kuti pane vanhu vari kuramba vachidzokera kwataiva. Pane kambani ndaimbotaura nezvayo yandaitaura kuti vaivaka chichi vaivakaumba kwamai vangu. Ndokumbirawo, let me reverse my words. Musaendako. Pane vanhu voramba vachiti tipei Starlink, tipei toda kuvakigwa. Musavakigwa, because vanhu vazhinji vacho vari kuvakigwa vari kungodzokwa nemabad reviews. Handiti ngatisavakigwai nevanhu ivavo, tivai nevanhu vari reliable. Handiti kana tangwana vanhu vari reliable, I will let you know, because ndoziva kuti vanhu vari kudiaspora munotsvaga vanhu vanokuvakirai dzimba. Pane vanhu vazhinji vanoda kuengaja kambani yayo. Musaengaja because they are not responsible people. Kana vakaita mistake, they still put the blame on you. And when you entrust people that you have never seen before, you have never met them, I entrusted them. But whenever I would put a complaint, they you blame me. And also pane mama vakanga vari kuvakigwa zvakare vadoti zvandakaitigwa madhokosi anohlisa. And a lot of people are bringing back their reviews. Saka ndokumbirawo kana kuri kuti muri consider kuvashandisa, please be warned, don't use them. Anditika. Hello Tete, call me Rose. Muri say I'm a lady and makore 28. Ndine mwana 1. I was married 26 towards the end. Murume wangu akanga asingashandi. Aitongoita ma-piece job, but anga ari graduate. In 2018 things started becoming better. Akazwana basa tangata financially stable. Then we had our first baby in 2020. Problems started there. Pandakazi na mother-in-law, I have to remain home. Iye achienda kubasa. I was now staying in a long distance relationship, but it was hard until 2025. Akazo decide kuzoita move in neni, but ever since they hama dzemurume wangu dziri kundirwisa, starting from my mother-in-law kusvika kuna Tete, and this is peace at all. Even my husband hana chaanoda kuteerera from me. He only get advice from mama na Tete. Sure, I'm scared. Anytime anogona kuudzwa kuti andirambe, ndokumbirawo ma-advice pakadai ndinoita sei. Murume wangu ndinomuda, but zviri kundirwadza nekuti everything he plans about us he tells his mother until she approves that's when it can happen. Otherwise vakangoti no, hapana chinhu chinoshanda kwaari. Izvezvi they are even arranging for my husband to take a second wife. Right. Interferences from my mother, from in-laws, are not destroy my marriages. I don't know kuti vabereki, why would you do this? And I don't know kuti also what can we advise her, because she really loves her husband, but vana mama vane upper hand. Ende kana pakatodara munhu ari mama's boy, hapana zvaunoita. But I think ndokumbirawo kuti vana mama vanenge vakateerera. Nditi if you are listening, mune varora, regai kunyaita upper hand marriage muchicontrola. Sumukai jambai gara pasi chidlai chimeya nzungu. No. Kana munhu angorora zvoratidza kuti akura. Let's just learn to respect that. Alright, makadi Tete, ndava nenguva ndichitera nyaya dzenyu kuYouTube, asi ndati regai ndiwe neyangu. Yangu haisi confession, asi inhoroondo youpenyu, dzidziso kune madzimai uye kukumbira rubatsiro. Ndiri mudzimai ane makore 42. Ndakatanga kudanana nemurume wangu ndichamuti Sam mugore ra1998. Ndiri muform 2, iye ari form 4. Rudo rwainakidza. Panguva yacho wainyatsoonzwa kuti zvakanaka kuva pano. Mugore 2003 ndipo paakazondiroora tikatanga kugara tese. Pamakore ekudanana aiva munhu kwaye, handina kana chakaipa chandakaona paari. Gore randatanga kugara naye iroro akabva wana basa mugovernment yedu yeZimbabwe. Aindichengeta, handidi kunyepa. Hapana chandaishaya mumba, aindipa payslip, then mari aingogara akaisa signature pama withdrawal slip andaigara nawo.
mari ndini ndainotora. Iye aiti haazive zvinodiwa mumba, saka kubhengi haadi kuenda, aingoda mari yebhasi yekuenda kubasa. Takagara zvakanaka, and by 2008 tanga tava nevana 2. Ndipo pakatanga ma1 years. Kana muchiri kurangarira, ndiro gore rakanetsa zvinhu kuti iroro. So akabva asiya basa, akangoerekana ati handichaendi without warning. Apa plan panga pasina. Tete mugore riya ndakatambura raive ronopera, ndakangama kutaura kuti ini ndaita zvekuruka vanhu musoro ndiri pamba. Makastoma ndaimawana zvirinani nekuti chipo ndaive nacho, asi kungoti vanhu havadi zvekurukirwa pasi pemuti, saka maprize acho kungoitawo kuti usafa nenzara. Nawo murume asiya basa, takararama nekuruka musoro. Zvanga zvakaoma. Angozvidza kuti Sam achatsvaga rimwe basa, zvinhu zvozonaka. 2009 da no basa, 2010, 2011, 2012 zero basa, asi aitobuda zuva nezuva achiti ari kunotsvaka. Mwari hamene zvaanoita. So kana vaine plan yavo, 2012 iye mimba ikati gogogo endawe. Tete unonzwa seunotsva. Ndakamborwara nestress, asi chekuita painge pasina. Nhumbu yakasvika ku9 months isina kunyoreswa, pasina plan. Uyu Sam ndakazenge ndaziva manje kuti makore ese aya aisaenda kunotsvaka basa, asi kuti ainoswera kubhawa achipocha doro revanhu. So pamimba apa haana kana chakabatsira nacho, even socks haro. 2003 mwedzi wandakazvara ndakazenge ndatenga 1 baby set, 1 towel nemanappies. Mimba yakarwadza, ndikataura kabhegi kangu ndikati manesi anondituka hawo kuti sei musina kunyoresa, asi vanozongondibatsira chete. Ndakazosvika mimba yatoibva zvekuti handina kugara 30 minutes ndanga ndatobatsirwa. Matins gegege regai nemboseka. Hondo yapa kuti vanopfekei vese, ini ndine zvemunhu 1. Ndakazobatsirwa hangu nevamwewo vaive nazvo muwodi momo. Ndakazosara kuburiswa mupatara, ndaiswa Jadel. Ndikati ini zvevana handichafi futi. Ndakaita 2014 musi wa7 May, mudumbu makati marwadza zvekunge ndichafa. Plan yemari pana, maindu ndine vacheche, saka kuruka ndaita hangu, asi vanhu vaiuya vashoma ka vachiti uko kunobhoa unombosiiwa hairdresser achiyamwisa mwana. Sam akandipa zano rekuenda kumuprofita ive nembiri kwataigara, ndichibva ndaenda zveshuwa, asi zvandakanoudzwa ikoko zvakangoita kuti nditi pari kuda imwe plan. Ndakadzoka kumba ndikatengesa kaTV kedu kegotsi kataiva nako, ndichibva ndazoenda kuchipatara mangwana acho musi wa8. Tete imi unombochema kusvika musodzi yaoma. Kuchipatara kuya hanzi mune nhumbu. Nhumbu yabata sei futi ndine Jadel? Hanzi twaiscan muone kuti yakakura sei. Mari yescan ndoiwanepi hangu. Ndakadzokera kumba, asi ndakafamba ndichiruka zano. Ndakati manheru yomusiwo ndinotoenda kubhawa kunotsvaka vasikana vekubhaya vaya ndivabvunze kunobviswa nhumbu. Shuwa kuchingotanga kusviba ndakaonekwa Sam. Ndakanamudza plan yangu, akati bho ita nekuti ina handigoni kuvachengeta, ndevako wega vanhu ivavo. Ndakafamba ndakutosvika, ndakabva ndasangana navamwe mai vakabva vanditaudza. Ndiwo musi wandakatanga kuziva kuti kuna Mwari vanogona kukupa message through a stranger. Mukadzi uyu akati anonzi Magi, akati aive munyowani munzvimbo iyi, saka aibvunza madirections ekuenda kwamadzibaba vaya vemukurumbira. Pandakamudaira akabva atanga kuchema tete, kuridza mhere chaiko zvekuti ndakavhunduka. Akazoti adzikama, akazotanga kundiudza kuti aive akandirwa midziyo yake panze nemurume wake nenhau yekushaya mbereko. Apa angouya haana waanoziva kana kwekurara haana musiwo. Aiti iyi yakanga yava imba yechi3 achingoshaya mbereko. Imagine tete, apa ini ndiri munzira kunobvisa nhumbu. Ndakabva ndamuti hande kumba kwangu, ndokutorova penduka kudzokera kumba. Ndakazoti ave mangwana ndakazomudza chokwadi kuti paya ndaifambirei, achibva ati kana zvichiita aizogara neni achindibatsira pavana apa ndisingamubhadhari. Musi wa11 May mudumbu muya makatunonyeba. Mumwe ndakafara tete ndikati pamwe nhumbu iya yakuzobva yega zvisina ini mukati. Ndaingoti Mwari itaiibve kani. Zvakaoma. Makazoita serious ndikamhanya kuchipatara. Svikei boom. A bouncing baby boy. Kureva kuti mimba ndakaiziva for 5 days only. Apa yatosvika. Chekupfekedza chikati. Takambotaurirana here? Imiwe. Pesa apa Sam hanei nazvo. Apa anga akutoswera paTV yake achingodya agere nokumbobatsirawo even maplates
zvawo. From 2014 to 2016 January Magi haana kundisiya, saka ndaive ndokwanisa kuita zvekuruka plus musika wemavheji, saka zvekudya aiwa taisasha hedu. Magi uyu akazongoti ave kuenda kumusha kwake, handina kuzombonzwa nezvake zvakare. Foni yake yakaita 2 days only chibva yatanga kuramba. Fast forward takazogara hedu takadaro, asi Sam became worse padoro. Akazodzoka kunwa tumbwa in 2023, zviya zvekuzviitira weti yake mumagumbezi. Akagara pasofa. Bonde mumba pakanga pasisina. Zvakanga zvave zvekumanikidzira chaizvo. 2024 hamene wokuti mweya iwowo nhumbu zvakare ichibva yabata. Kutaura chokwadi tete, ndogara ndichizvituka kuti akatadza kushingirira here zvandaingoita mazuva ese. Ndini ndakatomanikidza Sam bonde musi iwowo watakarara tese tichizobata mimba. I gave birth again to a boy in March 2025. In October same year ndakaita accident zvekubva zvekutotadza kuita kana chii nekuti musana unorwadza, ndikasimudza dishi remaplates chairo. Over all these years kubva pakasiya Sam basa, hapana kana musi wakazombouya kumba ne10 cents zvayo. Instead akazenge akuba chikafu mumba achinochinjisa nedoro. Sam akazenge akurara nebanga pasi pepilo achiti pachafa munhu pano. Iniwo ndakanga ndava kuti ndikanzwa hasha ndoti nhasi chaiyo ndiri kumuvhara mhino nepilo kana akakotsira afa yake nekuti andishungurudza. Ndanga ndasiya kutaura kuti akanga ave very abusive, not kurova asi mashoko nekupwanya zvinhu everyday kana akadhakwa. Kutanga kwegore rino ndakazotora sarudzo yekuita move out nevana vangu, ndikamusiya ega pamba pevabereki vake nekuti ndakaona kuti mumwe wedu achafa, mumwe obva aenda kujere, saka vana dzaizova nherera chaidzo. Sori nekurebesa, ndinoziva kuti inhoroondo yese iyi munogona kuti ine basa rei, asi ndazviitira kuti muone kuti muupenyu unogona kuramba wakabatira pachinhu chisina upenyu uchingoti zvichaita. Iko zvino years later ndazopepuka, asi honai pandava pacho hapasina comeback apa. Macouples echidiki, gonai kuona nguva ichiripo kuti apa pari kugarika here hapasina chichabuda. Vamwe havazogoni kubuda vachiri vapenyu mumarriage imomo. Indotenda Mwari kuti banga harina kundicheka uye ini ndakazvidzora, handina kuuraya munhu nepilo. Kumbiro changu kune vedare ndechekuti hongu ndini ndakaita choice yekutora vana ndichiuya navo kuzoroja, asi ndaitya kuti ndikavasiya vaizovei nababa chidhakwa. Pari zvino ndiri kukwanisa kubhadhara rent nemaschool fees. Last time ndakabhadhara handina chikwereti, asi chikafu ndicho chandibaya. Nhasi chaiye ndichinyora kudai dzatova 3:18. Handizivi kuti vachadye manheru ano. Kumira ndichiruka handichagoni, asi ndikaona start yekutanga kuhodha kana bhero ndinokwanisa kutengesa ndakagara pasi. Even musika ndinogona kuhodherwa nemwana, ini ndosara ndichitengesa ndigere. Maita basa tete nenguva yenyu. Wow. Haidi, ndoda kukutendai kuti Mwari vakakutumirai munhu akakudzorai kunobvisa mimba. Murume akangochinja, haachadi kushanda, adova alcoholic kubva ameno 2008 kusvika muzuva ranhasi. Angova munhu kuti unonda uchinomwa doro ravamwe, haachadi kushanda. If you remember very well, takaposta nyaya iyi, ndoziva kuti vazhinji venyu hamunoda maconfession, hamudi zvinhu zvinovaka. Handitya takaposta nyaya iyi ndichaisa apa kana kuti apa. Handiti ndataura nagogo nambuya Tagore tichitaura kuti varume ngavashande. And even Haidi akazodzoka akati dambudziko randakaita ndere kuti ndaisa chikafu patebho. Murume ongomuka 20 years later munhu haasi kushanda, hachadotsvaki basa, munhu atorelaxa because amai vari kushanda. Guys, we still need to balance this. Ndoziva kuti a lot of men you can be against me muchiti bodo vanhu ngavashande vese. But irresponsibility yababa to provide. A man must provide for his family. Full stop. Irresponsibility yababa kuona kuti vana vadye. Handiti dambudziko ratinaro pari zvino nderekuti Haidi ati akaita accident saka achagoni kushandira vana, but akabuda mumba. I think vana ava vanga papa ne firstborn, papa ne twins, then papa ne umba. I think vane vana 4 kana 3, between 4 and 3 papa, but I think it's 4. Vane vana 4 kana kuti 5 papa ndo vana ava vanavo. Inde vana avo usava chero vaiswa jadheo vana vanongomuka varipo. Haidi ndoda zvakare kuti ndikuudze kuti vana makavapuwa naMwari. And ani munoziva vhese intro kuti I knew you before you were formed in your mother's womb. Munhu vana ivavo rega tingomuti mumwe kuti anga anonzi Nyasha, kana kuti matwins aya vanonzi vana Gareth naGareo. Handiti God knew about these kids before they were formed in your stomach. Even my baby akazoya after Jadel, God knew about that baby.
There's nothing that you can do kuti handimudi mwana zvikazodii zvikadibodo. Iplani yaMwari. Handiti saka makatoita zvakanaka mukasabvisa vana mudumbu, asi tongodzoka zvakare tingoti mhuri yeZimbabwe kana pane anogona kubatsirawo mama ngativabatsirei vakwanise kuwana chekutengesa. Alright, tisati tapinda munyaya yedu inotevera. For all your assistance in FNB bank account opening, FNB non-resident bank account, company registration, CIPC returns, SARS registration, call us on +27 686 822 173. Right. Ngatiregei kuva vanhu vanochengetera mari pasi pemetres. Anditika whether you are in Zimbabwe or you are out of Zimbabwe, sevanogara kuna Botswana vanogara kuZimbabwe vanoda kuchengeta mari yavo iri ma-USD, ukaisa mari yako muaccount umwe inotogara yakadaro. This is for non-resident. This one is for non-residents. Kuti kana uchitofona une enquiry vanotobvunza kuti are you in South Africa or out of the country? Paunopinda mucountry unowanza kuti I need my money, ndichada $1,000 ndokumbira mundisire mari yangu. Ma-charges ebank iri, they are very, very minimum. You don't even feel it. I use the non-resident. Then I also have a business account and itka hapana ma-charges kuti kana ukaisa ndoziva kuti pane mamwe mari ekunzi interest achona kana kuti ma-charges 10%, 20%. Kuti mari yako ukaisa makaunti inodliwa, aiwa iyi inotogara kana ukaisa $1,000 yako unoramba ichingorimo. Handiti utowedzerawo next month ukaisa zveimwe 1,000, hapana ma-charges anokupengereka yaya hatinawo kumusha kwedebodo. Aiwa hapana. Saka musarega kufona. Handiti mungoti tatumwana tiri Glory. Ndoziva mumwe vanhu vachibvunza kuti hey, how legit they are? They are very legit. Handitika. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete Glory makadini chekutanga ndinokutendai nechirongwa chemasecret emaconfession. Ndinokutendai nekuti chiri kubatsira vazhinji uye ndiri kubatsirika zvakanyanya. Please hide my identity. Ndiri munhu anozikanwa tete. Handizi kuti yangu iconfession here, asi I need your help. Ndiri mukadzi ane bitterness. I need counseling. Ndiri kunzwa kunge ndiri kuda kupenga because of bitterness. Ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. I grew up in ghetto. Handichataure zita reghetto vanhu vangazondiziva. Tete nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakanyora 2014 O level yangu and I didn't pass hangu nekuda kwema-situation ataisangana nawo pakukura. Ndakakura ndichigara nababa namai tete. Life yandairarama ndaita kunge ndinogara nastepmother. Amai vangu nyakubereka vaisatipa chikafu chekutakura kuchikoro tete. Uniform waitengerwa uchangotanga form 1 kumwe kwese vaizongoendawo zvako kuchikoro, asi upenyu hwainge hwakaoma vedu. Bhegi chairo tete vaitenga kamwe. Dzimbongo ndaenda neplastic kuchikoro, apa woti chikafu hauna, bhegi hauna, uniform hauna, bhutsu dzacho dzinenge dzakavharuka tete. Pasi apa so ndaizoisa cardbox tete kuti socks risavharuke. Apa kuchikoro kwaiva kure. Nguva yekunaya socks iri waisarida, waisvika kuchikoro uniform tete iri kwayo, munhu ari kwake oga. Regai nimbochema vedu tete zvakaoma. Mabhuku handichataura. Amai vangu vaigona kupiwa mari kuti vatitengere, asi vaisakwanisa havo tete. Ndaizonyorera vamwe manotes kuti ndiwane mari mabhuku pamwe nestudy tete, because kuchikoro dzenguva taipedza na4 after ndanyora O level yangu tete. Ndaiva hangu kumba ndakagara ndakamirira maresults. So sister yangu yakaroorwa. Rimwe zuva ndakaenda kunoona sister yangu, so friend yabankuru vangu vakauya ichitsvaka imba. Ini ndikati ufunge ndinoziva kunemba kumaraini, rega ndikuperekedze. So takaenda pamba apa paive pemuzukuru wababa wangu, mwana watete hanzvadzi yadhedhe wangu. Vakafara zvekuti kani kuti ndauya nemunhu aida imba. Zveshuwa mujaya imba akaiwana tete. Ini ndikatoendawo kumba kwedu. Papera mazuva ndakazoona foni yapinda. Ndini mukomana wakatsvakira imba, ndiri kuda kutengera airtime. Ini tengai zvenyu. So tete muzukuru uyu akafunga kuti munhu wandauya naye mukomana wangu. So muzukuru paakauya kumba akandibvunza. Ndikati aiwa hasi mukomana wangu, ndangomutsvagirawo imba. Muzukuru akati mainini makapusa, munhu uyu atori nezvinhu zvake, anoratidza kuti ane future. Ndikati ini ndiri kuda kudzokera kuchikoro tete. Indaidawo chikoro kufoira ndakaifora hangu nekuda kwema-situation andaisangana nawo both spiritually and physically. Saka nyaya yakabva yapera hayo. So muzukuru wababa wangu uya akazoenda kumukomana akanobvunza akati asi ndimi baba wangu here? Mukomana akati muri kurevezvo? Zvikanzi ndafunga kuti muri baba wangu nekuti makauya namainini vangu pano vachikutsvagira imba. Saka ndafunga kuti munodanana. Mukomana akati mainini venyu vakandiramba, asi ndinotovada, ndakuda kuroora ndakura ini tete. Mukomana uyu
aive zvekuma 20 years, ini ndaive 17 at the time. So muzukuru akabvunza mukomana, saka mainini vangu munovada here? Mukomana akati hongu muzukuru uyu akaona bhodhi akafunga kuti jaya rakura tete, izvo kwani aitowa mwana seni. So mukomana akazopromusa kunzi musikana, don't worry, ndichataura naye achabvuma. Asi don't worry, mainini vangu inini vakazvibata, havaite zvevakomana, imhandara yakakwana, munenge mazvibatira. Mukomana akafara tete Glory. Ko ndaizivei kuti umhandara hwatengeswa nevanogona? Mufunge. Ndaivawo mwana akadzikama tete, ndaidawo kuroorwa ndochata ndiri mhandara, asi umhandara hwakatengeswa nemuzukuru wedu weye. Makanga muri muna April, apa tanga takufambidzana nemukomana uya, tanga takatarisana nerevival tete kuchechi. Ini ndiri munhu anonamata, asi dzimwe nguva maspirits anokurwisa anenge akati kurei kudarika level rauri pamweya. Revival day rakasvika tete, ndakatoinvita mumwe wangu kuti andei kuchechi tinonamata, yaitenga na5 ichipera na8. So mukomana akati ndimirire, ndakutosvika kubva kubasa. Zvokwadi ndakamira ndiri kumba kwedu, ndokubva kubasa akati chiuya unditore sezvo singanyatsoziva nzvimbo ndinozorasika. Ndikati okay, ini handina kuziva kuti mukomana ari kuda kunditesta kuti aone kuti shuwa imhandara here munhu uyu. Ndakasvika pamba pake ndokuti pinda, ndiri kuda kungodya tobva taenda. Since ndabva kubasa ndine nzara, ko ini ndakafunge hangu ndaingoti angadii pamba pemuzukuru wangu. Mukomana akapedza kudya tete, ini ndakangonawo drinki. Taitotaura nyaya, takazotanga kukisana tete, ndokurara tese. Ndopakaenda umhandara wangu. Ndakachema kana kuchechi handina kuzoenda, ndongochema. Ndopandakabvunza mukomana kuti zveshuwa uri mhandara, ndaifunga kuti kunyepa tete, hamuna chamakaona imi. Handina kuzoenda kumba tete, ko ndaiendepi iye munhu avata neni? Ndaiva nebhilifu yekuti ndaifanirwa kuroorwa ndiri mhandara. Handidi kuita pambi nekuti mai vangu vaigara vachitituka kuti muri pambi, nchandiigira shungu, hamuroorwi zvakawanda wanda. The following day mukomana amukachitidzokera kumba, handaikwanisa. Ko umhandara wangu ke, murume aizondiroora ndaizomuti ndakaupa ani naimi, ndiudzeiwo. Ndakazoenda kunoona sister yacho the following day, akatidzokera unogara nemurume wako zvakanaka. Ndakadzokera kumba, ndokwakava kuroorwa kwangu nemurume wangu wekutanga. Wandichati hama yemwana. Tete takagara 13 days nahama yemwana. Day rechi 14 mukomana akatiza ndokuenda nezvinhu zvake. Regai ndimboseka kani. Ndakadzokera kumba kuvabereki vakati enda unotaura nyaya yako kumapurisa. Ndakaenda tete, ndobva ndanzi ndichiri underage. I was still 17 that time. Ndakaendeswa kuchipatara, ndikaitwa counseling, ndikatariswa nhumbu kuchipatara. Vaingoti handina. Ndakaenda for 3 months, ndikatariswa zvese neHIV. It was good tete. Ndakazogara kumba paya apa ndaingosimba tete. Ndaizive kuti ndanga ndakazvitakura. Apa kuchipatara vaiti handina. I discovered kuti ndine nhumbu yava ne7 months. Ndakandonyoresa apa hama yemwana yaituma vanhu kuti vaone mamovements angu ese. Ndopa akaudzwa kuti munhu atova nenhumbu tete. Ndakaita talk of the town. Ndini ndaiva paheadlines mumastreets vanoseka vachiseka. Hama dzaindituka nazvo ndichiti hama ndiri kureva vana vamai vangu chaivo tete. Upenyu hwainge hwakaoma. Ndakadzingwa pamba ndikanzi enda kumuridzi wenhumbu. Apa ndine kupi wandaiziva tete. Zvainge zvakaoma. Ndakamboenda kushamwari dzikaramba tete. Ndikazoenda kunogara nasisi vangu, asi handina kuvaudza kuti ndadzingwa. Nhumbu yava mu8 months, ndakanzi ndidzoke kumba. Ndakadzoka tete, ndikazopona mwana wangu. Mazuva aenderana nenguva yandakagara nemurume. Ndakagara kumba kwedu, ndakatarisa nzira kuti murume achadzoka. Asi kana aiveko kunze uko achidya rifa, anga atomitisa umwe waigara naye waanga anzi nehanzvadzi yake anoita, because ini kunditiza kwaakaita mukoma vake nehanzvadzi yake ndo vakati uchiri mwana mudiki kuti urore, tiza uuye kuno. Ndakazvara chino chikomana chakafanana baba vacho tete, tikachitumidza zita rekuti Junior. Ndakagara naJuni kumba, asi zvainge zvakaoma. Kumba kwaisagarika kane, kwanga kuri kutukwa everyday. Hanzvadzi dzaindituka kuzoti kutaura mastreets ndakasara ndangova kahuswa kudai nekuonda nestress, because murume anova hama yemwana aindiudza kuti ndaisakuda ini, muzukuru wako akandimanikidza, plus ndaida kuona kuti uri mhandara here. Ndaishaya mufaro tete, ndaiudzwa chiure chose chandisina kumbobvera ndaita, asi ndaigodii naye atete. Iye muzukuru akatengesa umhandara nekuda kwedzvene. Mwana akazoita 1 year. Ndakamirira murume
kuti achadzoka munhu can't get. Ndakazoronga zano rekuenda kuJoni kunochinja life yangu mwana wangu. Since ndanga ndakazvitoresa passport pandanga ndine nhumbu, ndaitira vanhu maduty. Saka ndaiwana mari yende. Ndakakwereta mari kuna baba vangu ndiye hutu Joni. Ndakasvika ndikatanga kuenda kubasa kwamaiguru because ivo vaida kuuya kuZimbabwe. So I was babysitting. Murungu akazondifarira paya ndikashanda till Gulezi came back from Zim. Vakadzokera pabasa ravo. So murungu wavo aindidedza yende kuti ndishande. Hazvina kuitira maiguru vangu zvakanaka, asi ndaishanda night mostly. Ivo vaisakwanisa night havo. So ndakazowana rangu basa remurestaurant. Asi kumba kwamaiguru kwaisagarika veduwe. Vanga vane mamudzu kani. Ndakazongogara nastepmother mukadzi wababa vangu wekutanga. Asi vanga vakaramba navo. Stepmother pasina nguva vanga vakuti ukada kusuka kutsvaira kana kubika vaitisiya ndinouya ndozoita ndabva kubasa. I was really uncomfortable tete, handidi kunyepa. Ndakazosangana nevamwe mai vakamboroja pamba pedu kuZimbabwe. Ndikavaudza dambudziko rangu vakanditora ndikagara navo tete. Ndakagara 2 months mva ndazowana basa stay out kune imwe city kudhuze nekunogara maiguru vangu vaya. So ndakazokumbirawo vamwe vasikana vandaingoti ana mainini kuti ndigare navo. Ana mainini ava bamukuru wavo aidana nastepmother vangu. That's why ndaingoti ana mainini. Takagara tese tete. Bitterness yakazotangira pakuti maiguru vangu vakauya ndisipo kumba kwamainini ava. Vakati mudzingei ashaya kwekuenda. Mudzingei mumba menyu. Muudzei kuti hatichakwanisi kugara newe. Zvakaoma kani. You know Cape Town tete. Ma streets haasibo. Unobiwa, worepiwa, wozouraiwa. Apa ini kuya kwangu ndaingoda kuchengeta Junior mwana wangu and make my parents proud again. Ko maiguru vainge vapindwa neizve. Vedwe ndotenda Mwari ana mainini vakaramba ndokugara kwandakaita navo. Maiguru vaiti vakandiona vaine shamwari dzavo vaiti mutyei mwana yeye akatiza murume anoda varume vevanhu ihure. Vedwe ndaishaya mufaro nekwekufambira. Ini ndakazoona zvanyanya ndikachinja city kwekugara. I moved to another city. Kwaiva kusina hama wanondiziva tete. Ndakasangana nefriend aidawo zvekunamata. Ndakatanga kunamata tete. I started dating. Asi njuga dzairema veduwe. Pamwe wainyeperwa. Pamwe waizongoona munhu wari kudana naye aroora. Tete zvaindirwadza because ndakadheta ndichiramba ndichitraya asi zvairamba. Hama yemwana aindiudza kuti iwe haufi wakaroorwa. Izvo kwani munhu anga akandigadzira zvake kuti ndisaroorwe, asi iye aive nelife yake nemhuri yake yanga anayo. Tete ndakaita 1 year. Ndingasangana nehanzvadzi yangu ndaisamhurusa. Chero maiguru vangu ndaisataura navo. I was angry tete because dai ana mainini vakandidzinga ndaienda mastreets. I was 19 panguva yacho. I was young and innocent vedwe. Ndanga ndakatadzira ani nai vedare kuti hama dzindirwadzise kudaro. Zvakaoma. Ndakazogara ndikadzoka kuno ndikasvika baba vangu vakatsama vachiti hausi kuteerera iwe. Takanzwa kuti uri kunetsa kuJoni kwangu wakaenda. Ndopandakavaudza kuti mwana wavo nemukadzi wake vakandidzinga vakabatikana. Ndakadzokera leave yapera. Ipapo ndanga ndakushanda mumba 3 days tete. So ndairenta pangu pakachipa. Mari ndaitumira kumba nekuchengeta mwana wangu. Zvanga zvakunakidza. Fast forward hama yemwana yakazouya kuzoroora tete. Imika zvakadadisa kani because mukomana akabvisa zvakayemurika. Zvakayemurwa nevavakidzani vaya vaimbondiseka kuti ndakatiziwa. Ndakafara because nguva yakaroora ndaive kubasa kuJoni. Saka ndaisavapo zvangu. Ndakazotora leave again. Ndakasvika kumba baba vakataura kuti pfuma takadya. Zvakwauri kuti unoda kudzokerana nemurume here o haudi. Ndakaenda kumusha kwemurume tete. Amwe vaindida. Ndakagara 3 days ndiriko. Murume haana kuuya hake. Asi vamwene vaindisimbisa kuti gara nemurume wako anouya kutora. 3 days mai vangu vakafona vakanditi kasira izvezvi kwira bhazi udzoke kumba. Murume uchatambura ukagara naye. Tete ndakakwidzwa bhazi usiku ndikadzokera kumba nemwoyo wakaputsika because murume wangu ndaimuda ini, iye aindida, asi hama ndodzanga dzakupindira tete kuti tirambane chete. Leave yakazopera ndakadzokera Joni kwangu. Ndakashanda, hapana chaishayiwa nevabereki vangu. Mwari anga akandiropafadza tete. Mari ndaiwana yekuchengeta vabereki. Mai vangu vakaitwa maoperation. Mari ndini ndaibhadhara tete. Zvese ndaiita, mari ndaitumira every month. Grocery raiva sharu raude.
hanzvadzi dzangu dzese ndaichengeta nemasisters angu nevana vavo vese. Hapana chavaishaya tete. Mari ndaibata panguva yacho. I was the breadwinner mufamily mangu. Vanhu vaitemba neni. Fast forward ndakazotanga kupinda apostori. Ndikaprofetewa marriage paya. Zveshuwa munhu wandakaudzwa kuti ndichasangana naye tete ndakasangana naye. Mai vavo vaiprofita. Kune vamwe vanhu vanonamata masowe asi vachiri kunamata Mwari mupenyu tete. Mukomana ndakasangana naye iyeyo kuchechi kwavo anga akaudzwa nezvangu. Hazvina kunetsa paye. Mukomana aitoda kuroora. Ndichamuti Simba, not real name. Hapana kupera mwedzi Simba anga akutochinja. Ndakadzokera kumweya ndikanzi mai vako vane chigumbu, vane zvavanoda kuti uvatengere kuti vagone kukusunungura tete. Ndakabatikana usingaiti. Ndakabva kuchechi ndakabatikana. Ndakatsvaka mari ndikafona ndikanyemba kuti ndarota muchida kutengerwa something. Asi handina kuzoona kuti chii. Amai vakaramba kusvika baba vangu vazopopota kuti taurai musunungure mwana wangu aroorwe. Vakazotaura tete zvavaida asi naSimba tanga tatosiyana. Pakafamba Satani ende Simba ndaimuda tete. Ndakamboita heartbreak raSimba pakusvika pakuvenga mai vangu kuti shuwa mai nyakubereka vanondikesa nekuti vanoda kutengerwa zvinhu 4 zvavaida zvisina kana basa tete. Kodai vaindida mai vangu vaidi kungotaura kuti mwanangu nditengerewo icho neicho ndokuropafadza. Handi ndo zvinoita amai vakangwara here tete. Ndakava nebitterness kuti mai kuti number 1 makandirambidza kuenda kumurume wokutanga. 2 ndawana anoda kundiroora. Makudazve kuti ndikuripei. Nanhasi mai vangu ndinonzwa kuvavenga. Vakandikanganisira upenyu hwangu tete. Fast forward ndakazofonerwa namainini munin'ina waamai achitenda kuti wakagona wakatenga mai vako vaita ndimusunungure kusvika atenga zvavanoda. Ndakarwadzwa zvikanzi ndakaona kuti nezvaunovaitira zvakawanda. Ndikakuudzai kuti ndozvakataura mai vako kuti haufi wakaroorwa kusvika wanditengera zvinhu 4 zvandinoda. Ndakachema kani tete. Ndakademba mari yangu yandaivachengetesa ini nekuti jenu inorwadza kushanda. Izvezvi dai ndakatenga stand yangu ndakavakira Junior mwana wangu ndisina kuita zvekuchengeta hama nevabereki vasingaguti. Dai ndakaona vehama Joni inorwadza kushanda ende vanhu vari kuZim they don't appreciate food. Fast forward I met the guy wandiri kuti murume wangu wandiri kugara naye. Tete ndinodemba kuti dai ndisina kuteerera mai pavakati ndibve kumurume wangu wekutanga anova hama yemwana baba vaJunior. Tete izvezvi ndakagara neshura remurume. Moyo wangu wakatsemuka tete. Mai vangu handiendi kunovaona ini. Chero ndikazoita mari in future tete handichengete hama omai futi. Ndakazoroorwa tete ndikaita mwana wangu wechitumbu second marriage anova musikana. Vamwene vangu mbuya vaJunior vakarwadzwa vedu. Chero wane mwana dzokai amai. Asi ndakazoona kuti hazviiti kutaura chokwadi. Murume wangu wekutanga anondirwadza ini because wandinaye ndimama's baby. Anoema, anoteerera mai nehanzvadzi dzake. Amai vacho vanofamba vachiti chaenda chete handimude muroora iyeyo. Anofunga kuti anogara nemwana wangu. Aindibata asi ndaingoti ndiye amai. Ndakati ndichiita nhumbu yemwana wangu musikana. Basa rakabva rapera after 2 months. Remurume bva raperawo. Nhamo ndoiziva ini. Regai ndiseke zvangu. Takatambura nemurume apa taive Joni tete. Renti yaidiwa apa murume ndimama's baby. Mind you amwene musingu. Zvakaoma. Amwene vaindiudza mashoko anorwadza tete. Murume wangu paanodzoka kuma-friends aiudzwa nhema pamusoro pangu. Asi kana marriage is not for the weak bedwe. Ndati hama yemwana aiva nani pane chikwambo ndiri kugara nacho. Ndakazoona kuti life is getting worse. Mabasa asi kubatika. Murume akabva arwara. Ndakachengetwa nemunin'ina waamwene. Ini amwene vaingoya vomira pamusiwo vodzokera. Takazoenda kumasowe nemunin'ina wavamwene. Zvikanzi deedzai sisi venyu vauye nemuprofita hede. Hamuna chamakaona tete. Vakaudzwa zvese kusungwa kwavakaita mwana wavo vakanzi vamusunungure. Vakaita havo tikadzokera. Murume akapora. Ndakazoona kuti amai ava zvanyanya. Ndakakwira bhazi nemurume tikauya kuZimbabwe kumusha kwemurume. Ndisi kugara. Ndakaita 1 year tete tisingashande. Asi vamwene havana kumira kukonzera havho kuti taichikanetsana. Boy aiudza mai vake. Ndakazoona mameseji mai vachiti wadii kusiya pamwe mwana wauri kuti ndewako.
hasi wako zveshuwa mamazi boy akabvuma shuwa ndakarwadziwa nanhasi amwene vangu handina kuvaregerera tete vakakonzera zvakawanda ndakazoona memeseji yaitisiya uye kuno kwandiri mutize umusiye nevana apa ine handiendi kubasa junior anoenda kuchikoro ndaingoita zvemapart time ndichiendesa junior kuchikoro since baba vacho vakaramba kuchengeta vachiti uya ugare kuno ndikuchengetei nemwana zvakaoma tete Glory. Vamwene vangu vakati usabvuma kuendesa junior kuchikoro apa tete junior anogona chikoro zvinodadisa aitora manumber 1 pamagrade 3 ese misodzi yangu inoti mokoto kufunga nezvemwana uyu tete mama's baby aida kunditiza ondisiya ndine vana apa ndisingaendi kubasa. I'm failing to forgive him. Munoziva anondinyeya nehama dzake iko zvino pakuita bonde tete kuti ini ndirase mbeu zvinotoda ndatanga kufunga munhu wandakadanana naye wandaida ndokuti ndinakirwe asi ndikafunga zvinondibhuwa tete muviri wangu unooma kuti gwa ndinonzwa kuda kukandira munhu kwakadaro uko ndinonzwa kunge ndiri kufambwa muviri wangu wese nehonye tete please ndibatsirewo I need counseling. Murume uyu handichamutruste tete akafamba akanzwa kuti pane munhu ari close naye ari kumuroi ndikamuti namata anobva ati unoti hama dzangu dzinoroya ndaneta izvezvi ndiri kuda kungomira ndizvare tete I'm pregnant ndikazvara ndonyora O-level ndotsvaka basa mugovernment ndozvichengetera vana vangu murume handichadi anokusiya uchirwara wega mumba anodzoka kwaedza iwi ndaimbobvunza kare ikwe zvino ndava retired general ndirimo mumba imomo I want to upgrade my life ndozobuda ndava parinani pekuti ndogona kuchengeta vana vangu mari anodya sekunge mushonga wemusana tete akuda kuitira urombe pandiri mama's boy ndazvitadza ini tete ugoona hama yemwana ari kuita life yake akavaka ane mota ini ndiri kurwadziwa tete mai vangu vakanditadzira dai vakasiya ndakaenda kumurume wangu zvaiva nani manje ndakazowira worse ende ndinozvidemba everyday apa mai vangu hanzisiya murume vana vauye kuno udzokere joni unoshanda ndikati makuda mari yangu ka masuwa kudya mari dzemarema ndakabva ndaramba hangu mai vangu havandidi tete chavanoda kuchengetwa ukangovatadzira chidiki vakutoda kuripwa ndimai verudzi nhaye veduwe pavana vese ndini ndinoripisiwa nekuti ndanga ndatizwa nemurume asi vamwe vana ava hapana anoripiswa tete vamwe vakatadza vanodzoserwa kuchikoro ini kana ndiri kuzvitamburira nao kana hama imwe chete inondibatsira hapana vanondituka vachinditsvinira vanhu vandakachengeta 7 years ndichishanda kujoni vanondituka kuti ndirombe ndakaroorwa nerombe handina chandinacho asi vanokangama kuti ini kushaya kwandiri kuita uku nhasi ndaichengeta ivo mari ndaiwana asi ndaichengeta hama dzangu kumusha kwanga kwakaoma tete zvinondirwadza kusvika pabhonzo ndinoshaya dzimwe nguva chekupa vana tete unonyimwa mafuta ekubikisa zvavo asi munhu anenge ane mubhokisi rawo riri pasi pemubhedha upenyu ndinogara ndichiti dai ndakaziva ndakavaka pane kuchengeta hama handina zvandakaita tete chando chese chaipera pamiri ndichiti vana vamai vawane chekufuka vana vavo vaende kuchikoro asi vanondituka vachinditsvinyira tete ndine bitterness please ndibatsirewo ndinonzwa muchibatsira vamwe ndinoda counseling chaiyo ndiri kunzwa kuti tete inini handigoni kuda vana vangu ndinovada asi junior akaramba kuzogara neni nekuda kwekuti ame bitter mom ndinotuka vana nezvinyadzi zvose zvandakakura ndichitukwa nazvo namai vangu ndiri rough tete handisarudzi mashoko ndinopotsera norova vana izvezvi junior akaramba kugara neni kasecond born kane 3 years akachade kugara neni ndakambomuendesa kune little sister yangu anga asachade kudzoka tete zvakandirwadza vana vangu ndaivada asi vakaita musikanzwa ndinorova zviya nekutuka tete hapana chandinosiya vanhu vemucommunity vanotondiziva nenhau yekutuka inini tete ndiri kunamatira deliverance iri kuitwa but I need counseling someone to talk to ndimuudze zvose zviri kundinetsa ndinoda kuhila handidi kuva a bitter mom to my children handidi kuva munhu anongonzi iro mucommunity I hide my pain through kutaurisa tete ndakakura ndiri munhu akanyararisa but because of pain yandanga ndanayo through kutukwa nevabereki nehama yemwana nehama dzangu tete ndiri kunzwa kuti mukati mandiri hamuna kana rudo tete ndinotuka ndotarisa munhu ndine hasha dzisingaiti pasta vangu vanondinamatira kuti hasha dzipere asi pasina counseling it takes time tete Glory ndinodawo kuva a better mom to my children uye kuvewo munhu
wandaive akanyarara kwete kungova bitter all the times. Ndiri munhu anonamata tete, asi ndikatsamwa ndine hasha dzisingaiti ndopandinotuka zvisingaiti. Dzimwe nguva ndikafunga what I've been through, ndinonzwa mweya wangu uchienda kusara ndingori chinhu chiri kufamba panyika. Tete nevadare ndibatsirewo please. Ndiyo nyaya yangu, zvimwe handina kuzotaura, ndaneta, regai ndimbozorora. Notify me when you post. Thank you. Right. Yeah, this was a long reading. It's a very long story and it's difficult for me kuti ndizosumudza musoro ndichikutarisai because panenge pasina maparagraph anti saka rechingori zinoendana kuenda, so if ndikasumudza musoro I lose the thought. Ndokangama pandenge ndiri. Alright. Saka ndo nyaya iripo. She's bitter, like she had a tough upbringing. My question is, why would you want to get married to this hama yemwana guy, the first husband? Why would you want to get married to the first husband? Since ndanzo mati zvoni pekutanga akakudzingai aida umhandara kati ndanga ndisingakude and all. Hai, this story yakasangana sangana. Ndizivi pama makatera kuti mabata kuti kudii, but ndabata zvinhu zvakati wandei, handisi kuziva kuti muri kuzviwa here. Nhamba yecounseling ndakavapa, so I think vakatangawo masession, but she's saying she's a bitter. Tiri kutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Kune vari kuda got milk, aiwa got milk iripo wena. Pane vari kuUK, I know kuti pane vanhu vari kuUK vanenge vachida got milk. Takashipa, I think within 3 days zvasvika, but with shipping yokuUK pane pada kuti mutenge at least 1 liter. Saka ukakwanisa kuti uwane munhu waunobatana naye, then mubva mashare shipping cost. I think the shipping cost is about 1,300 rand. Handiti. Then this is for people who are serious, vanoziva kuti they really need the goat milk because zvinobetsera kubvisa masports and all. Vari kunojone vanoda goat milk musakanga zvekundi manyeunyarasa zvekuva zvadiko. Hey, majonga anoita manyeunyarasa zvemi. Uyai mutenge got milk. Handiti Mother's Day iripo guys, yakutosvika madezi edu akufamba, ndakangomirira kuti muuye. Handiti ka ngati let's do this whole thing. Alright, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Uyezve ticharamba tichidzoka nemapodcast tichitaura zvinhu zviri kuitika mumarriage. Ndoziva kuti vazhinji hamudi moda nyaya dzekuromba, ndodzamunoda. Panewo mai vanotumirawo zvemeseji kwayo vedu ndibetserewo ndirombesewo ndatambura. Vanhu vatambura, vanhu vaJesus vatambura vasingawi kuti isusu bodo hatirombesi pano. Toverenga nyaya dzevanhu vakanobata mushonga vari kudzoka. Ivo vava futi havachajoina statistics. Vanenge vakuda kuzovuya nenyaya vachitiudza kuti apa pakaipa. Alright guys, ndakutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.